mwanobva abvunza kuti dzimwe mhuri dzinoitirwa favor. Isu sababa namai hatisati tambopa miravo, tatotangirwa reyouth. Amen and amen. You need to have appetite to stand in front of people. It pays. Ngowanikwawo pazviri kuitika. Mwari ngavakupe nyasha dzekungova nenzara nenyota yekumira pane pazviri kuitwa ipapo, iwe ingomirawo ipapo. Amen and amen. Ndakadzidza kuti munhu wese ane an attitude to do things is easily recognized than munhu ane attitude to watch. Kune vanhu vanonakidzwa nekuona, koita vanhu vanonakidzwa nekuita. Asi ukaita muokeri, nepamuchato futi unongoona mazina achifamba, vamwe vachitsenga, iwe uchidi uchiokera. Amen and amen. Vangani vakafara mangwanani ano. Chimboti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Umbotenda Mwari nenyasha dzekumuka, nyasha dzekumuona, nyasha dzekuziva kuti nhasi tarara tikamuka, tikauya kuchechi tiri vapenyu, nekuti vanoropafadzika vapenyu, vanenge vatofa zvatovharana. Saka kana uri kunzwa izwi rangu, mukana wekuropafadzwa uchiripo, kunyangwe zvakaoma but mukana uchiripo. Kana nzeve dzako dzichinzwa izwi rangu mangwanani ano, mukana wekuropafadzwa uchiripo, nyasha dzichigere kupera. Nachizvifunga ndichiti kune vanhu vakakomborerwa zvinooneka, nevanhu vakakomborerwa zvisingaoneki, nemamwe makomborero asingaonekwi nevanhu. Kune mamwe makomborero asingaonekwi nevanhu. Ukationa tese takamira kudai, zvirwere zviri munyama kana utano huri munyama hunozikanwa nemuridzi wavo. Mamwe emakomborero asingaonekwi nevakatikomberedza. Amen, amen. Kune dzimwe nyasha, kuno munhu wekuti uri kumunzwira tsitsi semunhu, but Mwari vakamufukidza, vakamupfekedza, vakamukwanisa. Iwe semunhu uchiti ari kutambudzika, but denga riri kuti ndakamufukidza, ndakamukomberedza, ndakamuprotecta. Kune dzimwe nyasha dzisingaonekwi nevanhu, kune dzimwe nyasha dzisingabatiki nemaoko, dzakadirwa pamusoro pevana vevanhu. Amen and amen. Ndinombozvifunga hangu ndikati kune vamwe vanhu vakadirwa nyasha, iwe unenge uchinzwira tsitsi munhu akadirwa nyasha. Pamwe pacho unotofunga kuti uri nane kumudarika, usikuziva kuti ndakagara nechimwe chimunhu chakazara nyasha, chakakomberedzwa, china Mwari kuseri. Chinonzi nyasha imhando yepavakatsika. Kune vanhu vakatoona vaIsraeri vakati nhasi vanobatwa nemaIjipita, vakatarisa kumberi vakaona gungwa richishinyira, vakatarisa uko hanzi kwaive neruware, the other side kwaive negomo, kumashure vanhu vane mabhiza vachiteera, nyika ikati vabatwa, but denga ranga rakavafukidza. Ukaona munhu achita seakudonha, rega kukurumidza kufara, nekuti mhando yenyasha dziri pamusoro pake hadzionekwe nemeso. Kune nyasha dziri pamusoro pako dzisingaonekwe nemeso. Kune kuzodza kwakaiswa pamusoro pako kwekuti kunyangwe nyika ikaona inoti apera, but denga richiziva kuti ndine simbi yebasa isina chinoitika pairi. Chimboomberera Mwari akadai maoko, chimbosimudza maoko ako mbomuomberera Mwari werudzuru ane tsika yekukomberedza vanhu kudarika kuona kwemeso evamwe vanhu. Haleluya. Tingagara hedu pasi uchifarira Mwari waunonamata, tigamuchire mai mufundisi naye tivafarire zvakasarudzika. President woshipiregai kuzoteedzera kajanzi kanga kachiswa pamawere apa, munodonha tikakusimudzai. Zvinongoda matineja. Kudai ukadai ukazodai unoti vanhu vakafunga kuti vakumanifesta nyambisirwa muviri waremerwa. Timu racho unoziva kuti pane chinhu chiwani chandakadzidza, when you are young you have the world on your
capacity is there, potential is there. Mwari ari mubatsiri wedu. Regai ndigamuchirawo manyamba dzavanga vachicheya pamwe chete nababa, rabai muchikomborerwa. Baba Magunda vanga vachitiitisa intercession pamwe chete nepraise team. Komborerwai, itirwai zvakanaka. Maashers vekudheko. Kune vamwe vanhu vanoita basa risina anoona. Vanongoshanda kubackground. Ma-intercessors vanomuka vachinamatira kereke pakati peusiku. Hapana anogona kukuona kana kukuomberera maoko. Mwari ngavakuropafadzei netsika yakadaro yekuramba muchinamata. Maboard members, mutungamiriri, komborerwai, ladies leadership, avari kumen's fellowship. Ndakadzidza kuti pamwe pacho chakazouraya chechi inyaya yekuti vanhu vakanyanya kuremekedza, kukudzwa nekufarirwa vakakanganwa Mwari. Saka pamwe pacho tinombozoti kana ndamira ndoita sekuti ndakanganwa kuti kune maboard members, but kune mumwe munhu wekuti anogona kuzobatirira paboard member akakanganwa kuti naiyewo achiri mutendi. Pane dzimwe dzakanga dziri mutungamiriri dzazoonekwa dzichidya iri Monday, papedza kudaidzirwa kunzi munhu wese anenge akatsanya zvikanzi isu tinotsanya nevatumwa, mutumwa ati ndimborova pichana. Chikristu chinoaplya kumunhu wese, kubva kuna mufundisi kusvika kwekupedzisira. Kana tichitsanya tese tinenge tichitsanya. Handiti ka Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndigamuchire muvhangeri Muvhimwa pamwe chete naamai from Zayocha Zimbabwe vatishanyira nhasi. Sekuru nambuya Muvhimwa, ingowevhai muri ikoko. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Murambe muchikomborerwa. We are blessed to have you in our midst. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vakuru vesvondo kuZayocha nhasi vari pakati pedu muzita raJesu. Tinoverenga shoko takadzikama tichitya kuzomakwa, because vavhangeri basa ravo nderekuongorora kuverengwa kwemagwaro nekududzirwa kwavo. Hallelujah. Tinema a lot of activities that we do as an assembly. We don't normally do what we call fundraising or pledges as an assembly. But it's an area when you feel like be up and above my tithe, this month I want to do something for the Lord. The door is open. Ini ndinotenda kuti ukabvisa chegumi chako, ukabvisa kufa yako, ukaita ma-subscriptions yako, the church must be able to run with that. Nenyasha dziri panzvimbo. Asi if you want to do more, you can always see me or go to finance. Like tinotenga, like now I think we use about 3 or 4 computers. We want to replace my speakers ASI. We need 8 my top 6 my monitors. We want to receive. I was checking, the cost is sitting around 72,000. The money to do it we have. But if you feel could you want to do more this month for a specific reason, you are more than welcome to say, what can I do this month? Plus ndakadzidza kuti mwana anogara pamba achiita the minimum expected aaropafadzwi kudarika mwana anoenda as mile ahead of expectation. Kana uchipinda pano uri mutendwe pano wanawo chimwe chinhu chaunoti that ndiniwo ndakatenga. Ndakambokudzidzisai rimwe gore ndikati you be an era of the family, kuti paunodzokera kumba kwenyu iwewe kwavakaberekwa biologically. I am hearing an echo. Can you sort this one out? I think from there. Unodzokera kumba kwavakaberekwa, hakuna poto, hakuna pani, hakuna gumbeze raunotiwo this I've done. You see what I'm saying? Paunodzokera kwavakaberekwa, there should be a communication yekuti ini ndakakurira pano, pandakakurira pano ma-resources akandikudza aiunzwa nevamwe. Zvikuru sei 99% it's normally parents or elders or your elderly siblings. But iwewe unei, unonofuga gumbezi ravavana riripo, unodyira ndiro yavavana iripo, that
does not make you confident or a blessing to the family. The same nema spiritual sons and daughters. Pachechi wana paunoti this I am connected. Ndakambokudzidzisai futi rimwe zuva ndikati munhu asina mota kana bhasikoro kana kitsi chayo panze anorara hamuki, akarara na8 anomuka mangwana. Asi munhu ane tunhu twake mugaraji akanzwa matsimba kudai anomuka. The same applies nevabereki. Mai vane mwana who never sleep deep zvekutadza kumunzwa kana amuka. Muri kudzana ndodzera. Saka kureva kuti kana ndane mwana marariro angu anosiyana nemunhu asina mwana. What does it mean? It means that when you have a responsibility, you are more alert than munhu asina responsibility. So when you take responsibility, you open an avenue for a blessing. Ndosaka waona kuti Mwari vakazosarudza kushanda. Ukatarisa on the 12 disciples, Mwari vaitotora vanhu vagara vaine zvekuita. He never hapana Bible parinoti akamutsa vanga vakarara akati huyai muzoita madisciples angu. Akatotora vanga varara vachiredza kwakutoenderera navo mberi, asi vanga varara mumachira akavasiya. Kureva kuti when you don't have a habit of doing anything, you are far away from a blessing. Kureva kuti munhu unofanira kuva neattitude yekuita. Vamwe vacho tiri kutotaura vanhu vakamachua vaapa level yekudarika chegumi. Dzidza kuzvo. I've learned this. There's no child who will go to school and never practice mathematics and pass mathematics. If you are to pass in school, you have to practice it. Inini ku A level ndakaita Shona. Waiziva kuti ugopasa, ugokwanisa kuita zvinhu. Waikwanisa kutanga waimba kuti muva mumiri machi. Muva mumiri machizvi idzi ruwa kuadzi. Makore awanda. But taimba waitanga waimba. Wozorega kuimba, wotanga kunyora letter by letter. Usingaimbi. Kuimba yanga iri a quick memory. Then wapedza, then you need to synchronize it by writing one by one. Even kumets waiti ukanyora ukapractice. Kumets taitora newspaper. Vanashano vanotora bond paper. Taitora newspaper. Newspaper raisanyorwa rese kupera. Pakati nepakati paisara white space. Kuzasi uku kwaisara futi white space. Kumusoro uku kwaisara futi chi white space. Ndo mataiwekera maths. Waiveka maths 4, 5, and that practice is the one that enables us to be where we are. If you don't practice, you don't win. Problem yevanhu vazhinji ndekuti vanofunga kuti kune munana wekuti unomuka wakaguta. Aiwa, munana create capacity. Create fullness. And vanhu vazhinji unoti vachiti I'm looking forward to a miracle. There is no miracle that will happen to a lazy person. Because every miracle brings about responsibility. The blessing we are crying for. Vanhu vanoti Isaac planted and harvested 100-fold. Pakutokohwa 100, zvaireva kuti aifanira kutovaka matura. Aifanira kutonokohwa. Hazvina kunzi akamuka dura rakazara. He planted. He went through a process. Saka mangwana nano, I'm encouraging someone. Wana a sense of responsibility that you take kubvira pa family level, kusvikira ku church, kusvikira kubasa kwako. Wana responsibility yaunotora ndiko kuti uvhure an avenue for a blessing. Vanhu vazhinji vanochemera mota. I want to tell you this, a car is expensive. Inoda service, inoda kugezwa, inoda kudrive your foot.
You know, and I didn't drive your chat. You know that could drive you responsibly so that it can last. You know that and you know uchidrive wakavhara maziso unodrive uchitarisa speed uchitarisa makamera uchitarisa mapothole uchitarisawo mota dzevamwe vakadhakwa uchinzvengana nadzo. So when you have a car, the next thing you need to drive, you need to read a book. Saka, if you are less, you don't deserve a blessing. Blessings only comes to the hard workers. Your church is big. No, I want it to be bigger. But if I tell you kuti ndine responsibility yekupindura WhatsApp message, ndikakushanyirai ndikagara in hour or two, munoona ndabata phone yangu ndakutopindura vanhu. Ukasavapindura vanobhururuka sehwiza, havauyi kuchechi. Saka Mwari anovaunza, iwe ndiwe unovachengeta. Ukasavachengeta vanoenda kwavanochengetwa. Mazvazo ndikuedza tanakura. Unofanira kuzovapindura mameseji ane musoro neasina musoro. Usingavari mind kuti iye haina musoro. Nepamwe paunopindura wozoti pane mai ndakapindura pakati pewiki kuti nditi apa pari kuda kungwara, hapadi kupusa. Hazviiti semunhu waMwari. Unozongopindura uchiti Mwari uchatigonesa. Watendeuka kuti Jehovha zaruraiwo meso emwanakomana, mweya wekupusa urege kumuputira, nekuti pamwe unenge wazoona kuti apa hapadi prayer, pari kuda a little bit of effort. Asi haugoni kuzozvitaura paWhatsApp. Unozozvitaura vana Jehovha. So Mwari unovaunza, iwe ndiwe unovadii, unovachengeta. Saka responsibility, blessing inodemanda responsibility. When you are blessed, ukanzwa munhu achiti une vana 5, it means kuti unoverenga maripoti 5, unoitisa mahomework 5, unofanira kunge ine magumbezi evanhu 5, unofanira kutenga chingwa chevanhu 5. And kana uine vana 5, une 5 characters to manage. They will never be the same. And pa 5 une chance for more, ukangoita more than 2, waane chances ekubereka munhu akaita sewe. So uri kumanage undururani hwako iwewe neubenzi hwako. Unenge uchitarisa kuti uri dofo, hausi kugona metsi waita 2, iwe uchiziva kuti ndakamboitawo 0 ndikazoita 0. You will be managing yourself. Kana mchida kuona hunhu hwana baba nana mai daidzai Sunday school, zvinoita vana kunoku. Pane one pakati pavo ane matraits iwayo, hazvigoni, makamuwanepi? Kana muda kuziva unhu hwevavhangeri, ngotorai vana vavo monyatsoziva kuti ava vangave vanyabadza here, kuti vangaite vanyabadza, but pakati pavo vari 2, or it's them combined. Saka kana uchimaneja mwana wako, it's either uri kumaneja iwewe, kana uri kumaneja mukadzi wako, kana uri kumaneja hafu mukadzi hafu murume pamwana wako ipapa. Saka Mwari vanongokupai zvamakagadzira. Umwe mwana akazobvunza mama wake, zvikanzi nhai mai vakabvunza, aiwa ndini ndakadaro pandakazodzingwa kuWarren Park hai kwandaidzidzisa. Ndine the classroom yandaidzidzisa yainzi 3, vaiva ne 1 to 14 maclassrooms. Ini bva temporary teacher 2002. Ndobva ndakadzingwa semuwiki roro, ndakadzingwa pachikoro ipapo na principal. Ndati kuklasi iyoyo, endai munobvunza vabereki venyu kuti kutadza kwenyu makafanana nani. Pakati pababa kana mai ndiani anga akadai. Pakauya vamwe mai vakandipengera vakandipopotera. Mandadai kuna principal.
zvikanzi what did you say to the children? Ndikati ndakavati vanobvunza vabereki kuti zvavari kutadza ndiani vavakafanana navo. Zvikanzi say, did you say that? Semunhu ainamata ndikati yes. Zvikanzi on month and it's Friday, don't come again to the school. Ndopakaperera basa rangu retemera teaching. Ndopandakazoziva kuti kune chimwe chokwadi chekuti kunyange uchiziva chinochengetwa muhana achitaurirwi vanhu, nekuti ukachitaura unorara nenzara. Kune chimwe chokwadi chekuti kunyange ukaziva chichengeta mumwoyo ukataura. Vangani venyu vakambopfuurawo napo kuti chokwadi ndiri kuchiziva asi ndikachitaura ndopiswa. Those are realities of life. Chokwadi unenge uchiziva but chimwe chacho ukachitaura unorara panzi. Bvunza munhu ari padhuze newe kuti kana mauya sababa namai kuti mwana ari kutinetsa ndiwe here kana ndini? Unonetsa mubvunze uya. Aiwa imimi mese muri right hand ungoti vanhu vangodzirwa kuri kutonhora. Ndisirewo theme scripture. Paye ndoda kukurumidza tigozoita praise and worship. Munofunga kuti kuda maiki kwakunashe kungave ini here kana maimufundisi? Unoona dzinosvika dzotogireba dzotobata idzo. Saka pakati pedu ane unhu iwowo ndiani? Mozopindura magumba. Otherwise munoiswa padiscipline. Ndiverengerewo theme scripture. Then he said to Jacob, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob said, "I will not let you go unless you bless me." "What is your name?" the man asked. "Jacob," he replied. "Your name will no longer be Jacob," he said. "It will be Israel, because you have struggled with God and with men and have prevailed." Ndiverengerewo 1 Samuel 1:9. Weku-IT mubatsirewo ndofunga asiyane foni yacho. Thank you so much. Hannah got up after they ate and drank at Shiloh. Eli the priest was sitting on a chair by the doorpost of the Lord's tabernacle. Deeply hurt, Hannah prayed to the Lord and wept with many tears. Making a vow, she pleaded, "Lord of hosts, if you will take notice of your servant's affliction, remember and not forget me, and give your servant a son. I will give him to the Lord all the days of his life, and his hair will never be cut." God bless the reading of the word and the reader. My title of my short message, I want to make it short. We want to pray, to sing and pray again. Amen and amen. And ndoda kuedza kudzidzisa zvinhu zvishoma shoma mangwanani ano Mwari achitibatsira. Ndoda kutaura netsika dzinovhura masuo emakomborero. Patiri kuti until you bless me, what is it that opens the doors of a blessing? Tsika dzinovhura masuo emakomborero. What opens the doors of blessings? One of them is pain. Itondinyorera kuti pain. Marwadzo, pain. Chinhu chinonzi pain chinokonzera blessing. Ndinoda kuanyora ese pasi ndigozodzokera. Pane mumwe mweya unondibata wekuzodzimara ndaevangelist ini ndichifanira kuticha. Ndikasakudzidzisai muchienda kuchechi 1 tinonyora tese. Unenge uchishanda nevanhu vasina information. Chimwe chinovhura masuo emunhu chinonzi giving. Right giving. Pain
giving. Then the other one is prayer. Prayer on its own. Kungonamata. Prayer opens doors. Pain, prayer, giving. Then also chimwe chinovhura masuo, it's association. Association. Chinovhura masuo emakomborero, it's association. Who are you associated with? Amabhera wangu kumbira wa pen. Chino chinonzi association. Thank you. Chino chinonzi association. Ndoda kuti undinyorere paunopedzera kuti association over what hashtag good character. Right. Tichiri ipapo zvakare pagiving is say on hashtag fertile ground. It's not every giving that makes that opens my doors. They are not random giving, toita not specific giving. And pane inonzi random giving. Random giving aina obligation, aina mandate. It's just random giving. Then yatinozoti orderly giving in a specifics. Senge yakaitwa naHana kana mukandiropafadza nemwana ndichamusiya kuchurch upenyu hwake hwese haagerwe musoro. It's giving in a commitment. It's giving in a order. Random giving yekungobuditsa ruoko muhomwe mune nzara onai zvamungatenga. Whether mabanana, whether maapple, hapana commitment. It's what I have. But giving inovhura masuo, it's a giving iri orderly in a specific word behind it. Amen and amen. Then tataura prayer. Then also chimwe chinhu chinovhura masuo a blessing chinhu chinonzi responsibility. What do you do? What do you do? Responsibility. Chinhu chinonzi responsibility. Ndichatsoka one by one. Then mondinyorerawo kuti seed. Seed is part of giving, but inozvimirira yega. Ngatidzokerei patatangira. Chinhu chinonyanya kuvhura masuo zvakanyanya eupenyu, chinhu chinonzi pain. Why does pain help you to do? Munhu anonamata Mwari achirevesa haasi munhu ane rugare. Why? Ukatarisa munhu paanova nerugare, when all needs are satisfied, people don't pray hard. Vanhu vane tsika yekuda kunamata Mwari kana vaiswa pakona. Ukatarisa munhu ari kunamatira mwana anorwara, mwana achiremerwa nekufema, anenge ari vigorous, anenge ari attentive, anenge ari committed, anenge asiri distracted. Saka kana Mwari vakuda kuita zvinhu panzvimbo, vane tsika yekukubvisa mucomfort zone, munzvimbo yaugere zvakanaka. Ndotsaka uchinzwa Mwari vachiti kuna Abrahamu, ibva pana Tera uende kunzvimbo yandichakuratidza. Kureva kuti kutenda kwaAbhurahamu kwaigona kunoshanda zvakanaka abuda mune vanhu vanomunzwisisa than kuoperata ari muvanhu vanomunzwisisa. Dai aigara mucommunity ina baba mukuru, ina baba munini, ina tete, ina sekuru, wotora mwana woti waakunomucheka kugomo, baba munini nasekuru vakakutarisa vanoti abhusungai Abrahamu haangaendi nemwana kunomuuraya takatarisa. Saka pamwe pacho kana Mwari vaakuda kushanda newe kukuendesa ku next level, vanobvisa comfort, it results to pain. Ndo panotanga kuoperata vanhu zviri nani. Vanhu vanonzwa Mwari more in discomfort than in comfort. Uchitarisa Mwari unotoona kuti Mwari kuenda kumukadzi vemunhu vachimuti ndinoda kugara newe, ndini muprofita,
zvairema, but vakaona zvakakodzera pana Elijah kunogara neshirikadzi than kunogara nemukadzi wemunhu, nekuti pane mukadzi pana baba paitora nguva kutendwa. Saka ukataza kuti shirikadzi iri kuti inini ndine kahupfu kasara, kuti ini nemwana wangu tidye tigofa, kureva kuti kana ukaseparatwa from comfort zone ukapinda mupain, unonamata Mwari zviri nani kudarika. Mwari vanogona kushanda newe more than uri mucomfort zone. And even ukatarisa kuvafundisi, it's sometimes even difficult to approach a rich man with your plea than kuenda kwe poor man. Why? Zveminana zvinokurumidzika kugamuchirika kune vanhu vakaomerwa. Saka uchiona kuti Mwari vanowanzounza chinhu chinonzi, ukatarisa kuropafadzwa kwevanhu unotonzwa kuti Jacob anozoona vatumwa aburana naEsau ari musango, kwete ari under the roof yababa namai, akatsamira dombo kwete pilo. Ndozuva rinoburukira mutumwa kwaari achienda kwaLabhani nekuomerwa neupenyu, kuziva kuti mombe nemagumbeze nezvekudya ndasiya kwababa vangu. Ndopaakuita chivimbiso kuna Mwari kuti mukanondirangarira kwandakuenda kwaLabhani, imimi Mwari mukanondirangarira kwaLabhani kwandaenda ndiine tsvimbo yangu, ndichakupai etende. Kureva kuti kutenda kwaJakob kwamuswa nekuomerwa murenje, asingazive ramangwana, kwakupfotomoka pamberi paMwari. Saka uchiona kuti Mwari vakasiya mafetal lands of Equatorial Guinea, vakasiya mafetal lands of USA. Pavanga vakunyora Bhaibheri vachinyora zvenyika, vakachuza Egypt, nyika ine gwenga kunopisa, vakachuza Israel, kunyika dzakaomerwa kuMiddle East, kusina conducive environment. Ndoko vakatenda unodyara ukohwe, kureva kuti dai vakaenda kune kwakaibva kare, ukuru hwaMwari hwaisaonekwa. Kuti simba raMwari rionekwe, pamwe pacho tinofanira kushandira murenje, pamwe pacho tinofanira kushandira mugwenga. Kuti Esther aende kuna mambo, yaifanira kutova nherera kuti anoroorwa nemudhara, nekuti vakanga vaine zvikwanisiro vaisagona kutendera mwana wavo kunoroorwa nemudhara mambo. Asi Esther nherera, pamwe pacho Mwari vanozoshanda nezvakazvidzika. Saka pain inokonzeresa kuropafadzwa. Why? Munhu ari in pain, they depend more on Jesus than any other person. Kutenda kunogona kusimudzwa nekuomerwa. Panguva yevaJudha hakuna mukadzi akakwana aigona kubata mupendero wehembe yemurume achizviziva kuti ane nguva dzaari kupfuura nadzo, aitemwa nematombo. But pane mukadzi ari kuti for 12 years ndiri kubuda ropa, ndagara ndichangofa. Kana ropa rikaramba richibuda, inini rufu is my portion. Ndakunobata mupendero wenguo yaJehovha, ndife nematombo ndabata pazimba iro than kufa nekubuda kweropa. Kureva kuti kana ukarwadziwa, pane nguva yaunosimudza kutenda, waona kuti zvandinogona nezvandinoziva zvaramba kundibatsira, pasara rubatsiro rwangu paKalvari. Ndaakusimudza kutenda, ndakananga kuKalvari. Saka pain inoraise faith, faith inovhura masuo ekuropafadzwa. Munhu ndaimuudza kuti chakandidzidzisa kutsanya long fasting was not like I was so prayerful. Akanga ari circumstances eupenyu. Pandakaita 5 days, ndakaita 5 days and almost 12 hours ndisina kudya kana kunwa. Ndakanga ndanzi pandinogara, dzosera masikonzi avakabata ndevana, dzosera mukondeina. Wapedza kunyora A-level uchifunga kuti wakaenda kuchikoro, honzi masikonzi avakabata dzosera ndevana.
imboimagina varivhura vakuda kuri kuita wonzidzosera, wotora wodzosera. Where is your pride? Where is your humanity? Where is your feelings? Ipapo ndo pandakasimuka kutenda ndikati kana Mwari zvichizoitika muupenyu kuti ndinorarama, ndivhurireiwo masuo chekudya chirege kuzonetsa. And for that reason kumba kwangu handidi munhu anopakurirwa chikafu. Kana taakudya tinoisa bhawa pakura chaunoguta. Why? Ndakarwadziwa ndikasvika muprayer. Saka pamwe pacho paunopfuura nepanorwadza, haisi nyaya yekuti Mwari vada kukupanicha, vari kuda kuti usimudze kutenda, usimudze chiri mauri, urege kuvimba nevanhu, umboita nguva yekuti zvevanhu ndaneta nazvo, Jesu chibhoti rakarirai. That time you can set it for the Lord. So pain inovhura masuo, kurwadziwa kunovhura masuo. Ndine vanhu vandiri kurelata navo wekuti unonyatsoona kuti gore randakapukunyuka. That's why I'm told not even up to now. Vana vane vabereki vanazvo. Vamwe vacho they don't see reason to read and to work hard. Why? They don't have motivating factors. But vana vanobva kumafamilies asina, vana vabva mumukuku, vana vabva varara pasi, vana vanoita svondo mambiri vasati vadya nyama. They have a reason to pray. They've got a reason to see the pastor. They've got a reason to fast. But vana vanokura pazviri, they may never see the reason to fast. Why? They are in a comfort zone. And I can tell you kuti vana vedu vazhinji vanokurira mamazviri, chikafu chiripo, vakashayirwa nyasha, they don't fast, they don't pray. Vanotokutora fani. Why? They are not in pain. They are in comfort zone. They think fasting and prayer, it's archaic. Why? It's outdated. Why? They are not in pain. So pain, nema circumstances, it's one reason for people to see God. Bible not gore rakafa Uzia. Gore rakafa mama akaona Mwari. Why? Akanga asisina covering. Pane nguva yaunotsvaga Mwari nekuti hausisina covering. Unogona kutsvaga Mwari nekuti hapasisina another way to go. So kataritsa kuti kuoma kweupenyu, pain inokonzera kuvhurika kwemasuo, pain inokonzera kuona Mwari, pain inokonzera prayer. Vangani venyu vakambozvifunga in such a way kuti kana ndaomerwa wamukana wekutaura naMwari, unonzwa hana anzwa nekutukwa naPenina, ndo paari kunoti kana mukandirangarira, kureva kuti dai hana anga aine mwana, anga asina chinomurwadza, kwanga kusina Sameri. Can I repeat this? Dai kwanga kusina pain, dai kwanga kusina barrenness. Bible shoko raMwari rinoti mukadzi waManoa akanga ari manje, she was barren. VaFiristia kwakumanipulata vaIsraeri kwenguva yakareba, kwakuona kuti kunotora mwana wemunhu wopamutemo iye zvakamunakira anoramba. That's why I'm sure not even up to now, kana vanhu vatema vakuita zvengozi nemadhimoni avo vanoisa pavana vasina vabereki. Why? Vane vabereki vane covering. Ndopaunoona kuti mukadzi waManoa agara iri manje, haabate mwana, ndopaari kunosangana nemutumwa oti ndinoda kuti, kureva kuti munhu akaomerwa anokurumidza kunzwa kudarika nerukare. Ende vamwe vanotanga vakaomerwa, pavaноropafadzwa vobva vatanga kuzvikudza, vokanganwa kuti kwandakabva. Nozati pamwe pacho ndinotarisa vana vangu so vachikutaura kuti we don't want sons. Ini ndichifunga kuti dai ndakariona pakukura kwangu rine muto wakakorera iri. Vazhinji vakanditeerera hamuna kukura muchidya supu. Imi maidya muto. Pane musiyano wesupu nemuto. Zvinhu tu zvakasiyana. Vazhinji venyu makazototanga kudya supu mati kurei, mairova muto. Takarerwa nemuto. Vazhinji venyu munonzwisisa chinhu chinonzi mbora. That was life. But unozoona kuti chazokusvitsai pamasvika kwaku
kwakateerwa kwakakutumai kuti muise more effort, kwakakutumai kuti munamati. Ndaitaurira mumwe munhu ndikati inini handina kurega doro nembanje just because ndaisarida. I think in a character yangu ndaigona kunge ndakamwa, because I normally want, I'm someone who is not hesitant to try things. But ndinonyatsorangarira rimwe gore ndiri grade, I think around grade 4, taenda kumwe paneiba tabika rice raakunwirira raakupakurwa, tainzi vanasekuru zvikanzisa vanasekuru chiendai kumba. Ndopaunotanga kufunga ndodzokera kumba ndoona vakuru vangu, mabrothers angu, masiblings akadhakwa vachibatana maoko vachifamba vachidzaka. From that day I hated beer with passion. Ndopandakatanga kurizena kuti mari yese yavamwa iyi tingadai tisina kutenga rice redu here, tingadai tisina kutenga shuga yedu here. You see what I'm saying? Saka pamwe pacho kana Mwari vakubika munhu for the future, vanogona kukusiya uchidarika nepakaoma, kwete nekuti Mwari wakurasa. Vari process yekukumenda, yekukugadzira kuti ramangwana ribude zvakanaka. Hakuna chidhina chinovakiswa imba chisina kupiswa, chofanira kutanga chapiswa. Saka pain inobatsira for my blessings, batsira chaiko my blessings. Ndaiudza vamwe vanhu rimwe gore ndikati mukarorana, mukadzi 19 murume 22 kana mukadzi 22 murume 25, hamunyatsi kukoshesa marriage. Tanga wambopfuura nekumasingles wozowana murume. Even akakosora munoti maita basa chirati. Why? Because unenge wambopfuura nepakadi nepakaoma. That's why tonoti mwana akaberekwa pamba pane motikari asina kumbofamba netsoka, azive kukosha kwemotikari. Why? Haana kumbopfuura nepo. Unoziva ndombotarisa mararamiro amuri kuita mazuva ano, iti inonge chitori Christmas every day, because nyama yaingodyiwa Christmas, chingwa chaingodyiwa Christmas. But saka uroto vanhu vari kutoita Christmas every day. Vamwe mautoti chinoshata, chinei? Chine macharina asiyana inacho. Something like that. Why? Hauna kupfuura nepakadi nepakaoma. Ndotsaka kutozonoti pagitari rikarira vamwe vanotamba zvekudambuka akambonzwa ngoma, saka paakutozonzwa gitari tatoenda panext level. Saka pain is one reason for people to be blessed. And the pain molds chinonzi character. Pain molds mass situations and circumstances. They build a character. There is no perfect character that did not pass through hard times. When you pass through difficult things, then your character becomes strong. That's why Mwari pawaida kuti Moses atungamirire vanhu, akamusiya akakurira kwaFaro, amborarama uprince, akazoenda kuvaMidhia kunofudza, kuti kana akudzoka anzwisise chinhu chinonzi patience, nekuti there is no shepherd who is not patient. Every shepherd has to be patient. Vunzaini, I'm one of the shepherds. Who shepherds men? Munogona kugara counseling session for 4 hours. Mataura point 1. But how can you boy? Oh, that's a shepherd. David, I found a man after my own heart. God was also going to a shepherd, a person who has been helped. Antoti ndiri musango ndisati ndasangana na Goliath, ndakambosangana nebere ndikaribvarura, kureva kuti Mwari avawanzi kutora vanhu vanoda zvinhu zvakareruka. Kune munhu anoda, saka izvozvo brings a blessing. Blessing inouya nepain. Chimwe chinhu chinounza blessing in prayer. When
Jehovah pese. Plan your prayers. What do you want to achieve before you pray? You know exactly what you want before you pray. Don't pray a rhetoric prayer. Don't pray without a sound mind. Pamipacho, you need to think before you pray. But you not demand the prayer and fasting. What are you praying for? Jesu vanotosangana nemunhu avana vachiona kuti ibofu, avana kuti nekuti uri bofu ona, vanomubvunza ndingakuitirii? Iye akati kuti ndione. You see what I'm saying? Zvokuti dai akati ndione ndiite mari, aibva atoona kutoita mari, but akangokumbira kuona akagumira kuona. Saka prayer determines how far you go. When you pray, sit down, plan your prayer. Murume anonzi Jabez aive nepain. That I expand my territory. Ahana kungoti vari kundireva varege kundireva. Munhu akamboya kwandiri akanditi mufundisi, vanhu vari kunditi handina mari. My next question was, unayo here mari? Vanhu vati iwe hauna mari, but iwewe unayo here mari? Mufundisi, kana ndisina zvine inavo. Iwewe vanhu vati hauna mari, bvumirana navo. Uti Mwari vanhu venyu vati handina mari, chibvisaiwo kusekwa kwangu. Handitika ivo vamboti handina mari, ngavadzokezve vati ndine mari. Ndotsika yaJabhezi, expand my territory that my brothers. Kureva kuti vacho vaimuti mwana vechifewe ndo vakazova machinda ake, iye amukuru vavo. Ina ndadambudziko nevanhu vandakasakurira minda yavo ndichikura. Asi vese vandakasakurira minda yavo ndakavasakurisawo. Ina handina munhu wandakamboitira mari icho anosvika pamba pedu achiti ndiri kutsvaga basa, ndikati hapana, ndingatomutsvairisa. Why? Kungoti zvizikanwe mumakoronike kuti denga rikarangarira munhu ane nguva yaanova nepawa. Kana denga rikakurangarira vaita hauna pawa vanoona waane pawa, but chirega kuriwanza. Bhaibheri rinoti kana wabatidza mwenje ungauisa pasi petafura here, unouisa pamusoro. Ndinoprofita semuranda waMwari. Mahouse gero ese batai chirevo chandiri kutaura semuranda waMwari. Mwari ngaakuitire zvakanaka, iwe nevana vako, vashandi vekumba kwenyu vazowanda. Mwari ngaakuropafadze iwe nevana vako kuti muzomboitawo vashandiro. Haisi mhosva kuti ndiri kukorobha basi, but denga ngarindione ndakapfugama riite zvarinoita kune vanhu vanenge vashandira vanhu. Baba vangu vaigara vachindiudza kuti pamuti murefu prison kumasvingo vakadzingwa, mukoma wedu vakuru varova mwana wemurungu. My first job randakaita ndakanohaya pana angonzi naoffice manager, ndakanohaya murungu ainzi Natali kuti aite PA wangu. Ende ndaita make sure kuti tea yangu aunza, lunch box yangu amicrowave, lunch Natali warm my food. You know the temperatures that I like and the sugars that I want. Why? Because baba wangu vakambodzingirwa iyoyo tiri kurifera. Saka ndiri kuti saka iwewe ukanzi uri murombo, chirega kutsamwira kuti murombo. Why? Akutaurira chokwadi uri murombo. Wobva vatenda kuti Mwari zveshuwa, varume avati ndiri mwana wechifewe, ende vanorevesa ndiri mwana wechifewe. Chiexpandai territory yangu, kwete mangwana but vachiona.
Saka pain, it's an opportunity to be blessed. Bible not I hear to the ones that are afflicted. Ndinonzwa ukanzwa Moses achitaurwa naye ari murenje aona gwenzi richipfuta haana kunzi ndaona Moses. Bible rinoti ndaonzwa kuchema kwevana vangu kuIjipita. Iwe Moses chenda kuroti kana munhu akachema ari musituation yaari Mwari havasviki vachipukuta misodzi. Mwari vanosvika vachinobvisa munhu mukuchema. Iye Moses ambonzwa kuti ndanzwa kuchema kwevana vangu, ndiye anozotaurazve oti vaIjipita vamuri kuona ava hamuchazovaonizve zvakare. Kureva kuti kana uri in pain pane painofanira kuzopera. Rega kugara mairi kana vanzwisisa. Saka pain nekuoma kweupenyu, it's an opportunity for God to hear you. Kana ukanamata. Prayer. Hande pamberi. Association. Who is your associate? Moyo wako unonyanyofarira kutamba nani? Iyi ndofunga ndakakuudza ndakuudzazve. Ukatamba namakanika unosva zvipanera. Ukatamba nebenzi unodzimara wakupenga. Kuti rifare kamune muchiti ho. Saka newe ukazviita ka1 ukazviita ka2 ukazviita ka3 mune vafanana. Inini ndakadzidza chinhu 1. Rega kujairira kutamba nevanhu vakaomerwa iwe wakaomerwa. Zvirirane kudadirwa uri mune imwe environment than kuramba makafanana muri mu one environment. 2008 when I walked into South Africa, I passed through a Sasso garage in Hill Street, Randburg. I saw a person achitenga mvura. Chigubhu chakanzi pampu chi. Kana muchiziva chiombe so. Chinovhura so. Ndakati munhu yaana hama varombo here. Anotenga mvura achitadza kuvatengera chibhodhoro chidiki chemafuta. Usagare patsika dzevarombo. Ndakazoti ndati fambe ndikaona kuti aiwa koko ndiri kufuta regai ndimwe mvura. Ndaakutengawo mvura yepagaraji. What am I saying to you? Ukanyanya kugara muenvironment yevanhu vakaomerwa unoattracta kuomerwa. Pota uchishanyira vanhu ende ukashanya kuvanhu vanazvo 9 out of 10 unofila kudadirwa. Why? Zvavari kuita hauzvigoni. Zvavari kuita hausi palevho yazvo. Zvavari kuita zvinowanikwa uri. Asi that's how you get impartation to go to the next level. Rega kujairira kuda kutamba nevanhu always kuti pese pamunosangana iwe makadeuka akachipa uri kwawana ndekupi kune nzondora dziri fresh. Kwakapfeka bhachi vakariona kubhero ripi ndevapi mai vane mabhero ari dani. Association. Ndiani ane mabhero ane bhero nyowani ndiani. It's ene unodzimara vakufunga semunhu wemubhero. Unodzimara vakutowana revelation yekuti ukangobata kudai mubhero tozoti chindo chakanaka. What? Learn to associate with people who challenge you. Learn to associate with the people who challenge you. Don't associate with the people who are regressing. Associate with the people who are progressing. You feel humiliated, you feel small, you feel incompetent, but with time, vanhu vaya kana vakufunga munhu wekushanda naye, vanotanga kufunga iwewe. Manzwa zvandikuwedzotsanangura. I know kuti pane chinhu chinonzi inferiority complex, pane chinhu chinonzi hardship, but I want to encourage you. Vana mama, endaiwo kuvanhu vane makicheni ari complete. Nokuti uchisvika unoona ha microwave touch. Do you know how we started to buy our own standalone? We visited a family in Kempton Park, Northern Park. Tasvika kuya taitsvaga mumaflats. Hatina kunamata. Takangosvika vanhu vayabva vangova generous. Let us show you our house. Yenyu hamungaratidzi vanhu because kana
vatopinda tapinda kana iri one room katopinda wapinda kapachine chimweri tatopinda katapinda zvatopera tatoona bedroom kitchen wardrobe zvese tatopedzana tapinda mbamuyama and tatisinawo kuzvijaira kuti mabedroom anovhurwa taingofunga kuti mabedroom anogara akiwa tiri kufamba peya nemusikana wangu tapinda mudaini ndofunga ndakaita dzinenge 7 steps ndisati ndapedza kufamba mubedroom kuti 1 kuti 2 kuti 3 kuti 4 kuti 5 ndingori bedroom 1 ndopandakangati iwe muno zviya zvatinoti tikamuka ngativhure mawindo space ngati muno kubva zuva iroro we have never related to my complex. We started going there. You see what I'm saying? Called bedroom 1 takazocalculate handii ndinoshanda construction ndikacalculate masteps anandaita mubedroom imomo up and down ndikaona kuti this bedroom is 35 square centimeters ndonotarisa kuti an average flat is 42 square meters between 40 to 55. That's your flat, a 2-bedroom flat standard according to SAP's architectural prescriptions kuti inofanira kunge iri between 14 tomana saka ipapo taigara muflat saka unoti imba yedu yese iya tatopinda muno kitchen yedu iri muno bedroom redu riri muno bathroom redu riri muno alright. Then from that day even our prayer changed. Manheru tabatana maoko tatati Mwari tipewo pakasununguka pane pedu tavhurika meso. It's association. If one man have done it, another man can do it. If other people are doing it, I can surely do it. Saka, it opens your mind. You need to associate with the best. You need to learn from the best. Don't sit mu environment yaunogara uchinzi mudhara muchifani namo. Budai mungu. Association izvi hazvidi mweya kungoona kuti uyo anenge akachena regai ndimbonoona paanogara baba tingakushanyirai tiri busy. Kuna vasikadi vanhu mumba kwavo. Learn also to accept kuti vadi varamba woenda panext one. Inini association ndakatoipiwa as a gift. Inini kubva ndichitanga form 1 kusvika ndipedze kuuniversity ndaimbotsvaga munhu anogona subject iyo ndo inenge iri shamwari yangu. Ndakadzidza ndakatanga kuita accounts balance sheet ku-A kuuniversity nangotsvaga muchinda ainzi James anga aina A kuaccounts vaitova shamwari yangu. Yes Jimmy unobva kupi kwahonde ndobvawo kunyanga uri homeboy takutofamba tose. Ende iye muchinda iyeye neumwe ainzi Hebert ndovakaminista mashetsi ese andakapfeka kuuniversity ndovaiva nemasheti ndovaiva neserevhita ndovaiva nebhutsu isu kwakutopedza. Asi kana ndazogirajueta ndagrajueta zvemagrajuetera hazvizikanwa ndagrajueta. Iwe unobva wafunga kuti mufundisi muri kuti chii naRuth. Ruth anongonzikana Boaz Harara. Iwe vanopinda mumakumba akatoroorwa. Kuroorwa kunosiyana ende ndogara ndichitaura kuti kuroorwa kunotosiyana. Kuroorwa even ukati ndakaroorwa ndiri mvanaba ndirimo. Even ukati ndiri 4 years older than the husband ndirimo. Even mukati murume wangu akanyanya nyarara ndindakamutanga. Yes ndindakamutanga but ndirimo. Iwe muupenyu pamwe pacho. Pamwe pacho kadzidza kungoti kwazviri kuitika ndafara pazviri kuitika iwe endawepa. Ndakambobvunza mumwe ndikati pachechi paunopinda pane mota hapana, mufundisi vane mota havana. Ndikati saka uri kutora mweyai huinikarechi pamba tokaonawo pasina upenyu ka rega kuti tichavaka pana paine yakavakwa ingopinda mune yakavakwa. Association. Learn to associate with the best. Be challenged. Hazviro kuti hautambi nevasina. Mafriends ako ngave balanced. Vari pasi vari pakati nepakati. Even kumission house kwacho unozoti pamwe pacho panotirwadza kuti tikati tiri kuenda kumusangano unoona unoda kumhanyirira mota isina mavhiri ingoropinda yakanaka. Mama ndiri kuenda nemi nhasi.
umwe unopindawo mune yakanaka. Mhepo yemota yakanaka inogona kungokuataka. Tototangira ivavo. Association, giving. Daukurumidza ndine nguva. Handei kugiving. What does giving do in terms of blessings? Bhaibheri shoko raMwari rinoti chipo chako chinokuvhurira suo pamberi pevakuru. Giving does not mean necessarily kuti it's money or it's resources. Even a skill. You must learn to utilize what you can do to the best of your capacity. Kune vamwe vanhu vekuti wakatoomerwa because you are not using your gift. Manzwa zvandikuedzotanga. Magifts edu anosiyana siyana. Mumwe gore ndakavingwa nemumwe musikana akati mufundisi nichikora handigoni, ndakatofoira, I'm 19, handina vabereki, handina chinhu. Ndikati chii chaunacho? Ndaangomudza chinhu wani, ndikati geza. Iwe unongogeza wouya unamata every Sunday, unogeza wouya unamata kuti Mwari ndipewo murume anokavhira maweaknesses angu kuti usazobereke futi dofo sewe. Sisi gezai muye kuchechi moimba monamata, kuchangomuka chimunhu chiri kungodawo munhu zvinoita. Namukati that is your breakthrough. Unofanira kuroorwa zvakanaka. Endewo Mwari ukatitira zvakanaka. Aangowana muchinda wake varoorwa. Vamwe vanhu vamunozoona vakachena, ndokana ndichitaura kuti vamwe vanhu vanazvo mavhurirwe masuo evanhu anosiyana siyana. Manzwa zvandinotaura. Vamwe vanovhurirwa through marriage, vamwe vanovhurirwa through kubata kwemaoko, vamwe vanovhurirwa through kugona chikoro, vamwe vanovhurirwa through kungodiwa. Murunganana angori likeable. Masources anosiyana, but you must have a gift. Haugoni kuti wewe chikoro hauna chauinacho, wogara wakaita unge muroyi wakadai wotosekerera. Learn to smile. Mwari smile yangu shandaiwo nayo. So giving, you can give a lot. Giving yemaresources, kana muine mari iyo ngaikuvhurirei mukana. Kana muine simba iroro ngarikuvhurirei mukana. Kana muchigona kutaura kwenyu ngakukuvhurirei mukana. You need to give. If the world is there for people who can give, if you give, you get accepted, you get increased, you get relevant. You get relevant by giving. Giving inokuvhurira, because hauropafadzwi in an isolation. I want to show you how giving can open doors for you. Moses atiza auraya munhu kwaFaro. It's so practical. Kuti asvike kumba kwaJethro, anonoona vasikana pamvura vachicherera mhuka, obva avadhifenda, mhuka dzomwa. Haana chaakakumbira. Vasikana pavari kunosvika kumba, baba vari kuti makurumidza kudzoka. Jethro anga asina mwana mukomana, aingova nevana vasikana chete according to the Bible. Zvamakurumidza kudzoka. Sei makurumidza? Zvikanzi tasangana nemumwe mukomana atibatsira kubva kune vamwe vafudzi, tikazadza zvimwiro zvemvura dzemhuka dzikamwa. Zvikanzi mamusirei, endai munouya naye. Ndopaakagara kusvika Mwari vamudaidza. Ndopaakawanira mukadzi ari ipapo. Chimwe chacho chinokutadzisa kuenda kumberi. Maitiro ako, giving. Vamwe vanhu vanoomera, like izvo zvida kupa example yegiving. Umwe munhu akaomera, mari yacho anayo, haachengeti vamwene, haachengeti ambuya, haachengeti munhu, haachengeti vanin'ina, haachengeti vakoma, akaomera. The more you give, the more you get accessible. And even vafundisi nevabereki, Bible rinoti mubereki ane simba rekuropafadza mwana. Bible zvakare rinoti mufundisi ane simba rekuropafadza mwana. Vanhu tuivava kana vaine nzara havana chakanaka chavanotaura pamusoro pavo, kusanganisira ini ndine maiki. Because kana iwe ukarwara, why do you think kuti ndofanira kurega urara?
chimbozvibvunza kuti why should that man not sleep? What do you do? Ndinogara ndichikupai example yekumaraini kwangu. Ndakaenda munguva yeCovid, ndogara ndichikutaura rega ndidzokorore vaenzi. Ndasvika munguva yeCovid kumba, ndanotora imwe chembereri iko ine mwana anonzi Eva, ine makumbo ndaikwidza mumota. Gogo mira ndikutakurei. Zvikanzi waamufundisi mwanangu. Ndikati hongu. Zvikanzi mai vako vanogara vachitaura zvakanaka. Ko mukadzi wako wakamuwanepi? Ine handina kana mwana wani mukomana pano vakabereka. Wemhando iyoyo ana muroora akadaro. Asi kovhadhi uyo ariko uyu ngaasauraye Eva. Ingonamatira Eva mwanangu kana uri mufundisi. Ndifunge kuti vane vana 5 vari kuJobheki. Saka 4 ava vari kunzii. Kana ndiri kunamatira Eva. Ko 4 ava mwayo chembere iri kuti ngavafe. Why? Eva anoudza chikafu. Eva anotenga shuga. Saka Mwari vari kuti kana akafa naCovid uyu, ini ndobva ndatofawo. Asi vamwe ava Mwari onai zvikuita navo. Kurarama asi tangai naEva. So it is what it is. Yes, vanhu vanofunga kuti vabereki vanoda vana zvakafanana. Mafungire vanhu. Vanhu vanofunga kuti vafundisi vanoda vanhu zvakafanana. Mafungire vanhu. But inini ndakazoona kuti pasi pezuva munhu haadiwi nekuti mutema, munhu haadiwi nekuti mutsvuku, munhu haadiwi nekuti mugiant, munhu haadiwi nekuti akanaka. Kunaka kunogumira pa19. Ukangoita 20 ukabuda muteenager, zvekuti wakanaka here kana wakashata here hazviverengwi. Zvinoverengwa what do you do. Unonzwa vanhu vachiti muri kutaura John teacher here, muri kutaura mupurisa here, muri kutaura nesi here. Ukazoona vanhu vati mutsvuku uya ndochega chiri pavari. Hapana chimwe chaunoita kusiya kwekutsvuka. Kana uine chimwe chaunoita muupenyu hautaurwi nekara. Unotaurwa nezvaunodi nezvaunoita. Saka that is what you give out. That is what people quote. Ndikutaura yamujaindi wemagirazi. Besides kufuta nemagirazi hapana zvimwe zvinobatika. Even pachechi panapa unotodwa vanhu vachitaura kuti muri kutaura ane mota ipi, ane bhaki here, muri kutaura upi wekuimba here. People always associate you with what you give out. People always associate you with what you do. So giving is one of the things that opens people's doors. If you want to be blessed, tsika yekupa inovhura masu. And haivhuri pachechi, inovhura kwese. Ndinomboita inonzi corporate ethics ne corporate grooming. It's an error kuti boss wako ane birthday wotadza kuti woshayikwa musi webirthday. Kambani iri kucheka keke rabosi iwe usipo. Ingonomirawo pari kuchekwa. Because vanhu vanoremember vanhu vanovaitira zvakanaka kudarika vanhu vanoitira kambani zvakanaka. Mazvo zvanoitira vanhu vanoremember vanhu vanovaitira zvakadini zvakanaka. And I want to assure you, zuva randinooneka panapa ndichiti handisisiri mufundisi, iri raini rese riri pamberi rochopwe. Because ivava vakatosvika pavari nekundiitira zvakanaka. Saka kana ndakuenda pakauya munyowani vanoshurwa wese anoisawo vanomuitira zvakadini zvakanaka. Ivo vese vemataya munoona kugara uko kune vana mabhebhiso. Why? Unless ukatoprova kuti ini ndogona kuita zvakadini zvakanaka. So giving, it's very, very, very critical to give. And not only to give a miss, but to give in line. Give in line with purpose and with relevance. Kuno munhu ati mari yacho kufundisa handina matoti scratch. I've got sons and daughters here kuti ndonyatsoziva kuti haasati aropafadzwa nemari, but role yaanoplaya inenge iri very, very, very important. And giving pambacho vanhu vari kufunga kuti unofanira kuendesa
a mountain of money. Giving papacho kutopa unozara kune mumwe munhu wekuti haana mari but ane rudo. Unoyatsoona kuti ha munhu uyu ari friendly. Munhu uyu ari user friendly. Umwe kudomisira message makadi. Angoti tinofara, munofara here. Ani. Uworuti unofara here ani. People also get excited when they are greeted by their titles. Mazvanera. Iwo ana professor Nyabadza ukanyoresa chiziviso chikomuti baba Nyabadza anokutaurira mumwe musi item kuti kwakazara. But ukapota uchiti prof vezvefundo vanhu vanogara murumbidzo. Vanhu Bible rinoti Jehovha anogara murumbidzo dzevana vake nevanhu vanogara murumbidzo dzevamwe vanhu. Iwe ukaisa prayer uchiti ndinamatire iwo musoro uri kurwadza. Umwe obvaisa request yekuti baba ndokumbirawo mundinamatire. Obviously ndotanga kunamatira ati baba iwe mbonamatirwa kandi hauzivi kuti ndonzani. Saka vanhu vanogara matitles. Unotodzwa vaIsraeri kana vakunamata vanonamata vachidai Mwari vaAbrahama, Mwari vaJakobho, Jehovha Jaire, Mwari mupi wezvose. Vanogara mumatitles. Ukanga vakunamata address them with the titles. Vanhu vanoda kuaddresswa nema kungotaurawo kuti my leader kana uri president weship ukasanga na leader wako kuti my leader mutungamiriri wangu. Umwe musi ukai unongoapractice ungopatika chimuti chapiwa umwe munhu because hauna order. Vanhu vanogara murumbidzo. Vanhu vanoda kudaidzwa nematitles avo vakashandira. Zvakava nini ndakakurira kumusha wandakakurirawo wosangana nenonditi Alfred zvokwadi kana ndakuenda ndokusiya nemota but ukati mufundisi munhu waMwari makauya kana ndakuenda nokutakura unonyatsonzwisisa kuti ndonzani. But muri kuseka inyuka but these are realities of life. People want to be acknowledged of what they've achieved. Ndosaka uchizoona kuti pamuchato wavanhu vese havagari pakafanana. Panonzi high table. Why we are acknowledging vane zvavagona. Izvozvi mumwe munhu atotsama giving. Chipo chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru. Responsibility. Ndada kutopedza ndiro yakarebesa imwe yacho ndogona kuzvipedzisa. What is responsibility? Responsibility is the ability to do things wholeheartedly. Munhu are willing to do things are easier to be blessed. Ukatarisa kana denga rakuda kutuma munhu kana company yakuda kutuma munhu unonzwa zvichinzi is that person responsible. Manzwa zvanoita ukanga uine mota wakuda kutuma munhu kuenda somewhere haungopi munhu wese wese. You check if the person that you are giving the car is responsible. Kana uchisiya vana haungosii vana pese pese unosiyira munhu waunoziva kuti ari responsible. So responsibility kana if you are faithful ukatarisa Bible shoko raMwari rinoti when a master was going to a far place inotaura the talents gift of the parable of the talent, the parable of the coins kuti whoever is willing to take responsibility, he is willing, he is also there to be blessed. Munhu wese are willing kutora responsibility. Zvakavana nepachurch panapa tine deco inouya I think around 7, tine present worship around 7, tine vanhu vekuushering any munhu iyeye auya 2 hours before you or 1 hour before you can never be the same with you. Why? Ane responsibility yaanoita. You need to know, for me to be blessed, I need to take responsibility. I need to be responsible in one way or the other. If you are not responsible, you are not there to be. You cannot open the doors of success or of a blessing when you are not responsible.
Responsibility, it's key to a blessing. Unozonzwa Bible chairo kana Mwari vanoda kuropafadza vanotanga vaona kuti do you have capacity to handle it. Iwewe wacho, do you have capacity to handle it? Ndina nga, ndina shanu, ndina kunasha. Vana vangu ava vese vakasiyana nema 5 years, 5 years, 5 years, 5 years. I will never ask kunasha kunondigadzirira tea at the moment. Why? Asati ani capacity to do it. Manzoza ndikuweza sana. Unovapa responsibility ne level yaari. So the more you have appetite to do things, the more you are prone to be blessed. The more responsibility you take. Pane ndoda kupa example yemukadzi airuka majuice. What was her name? Dorcas. Dorcas akarwara akafa. Vana havana kuenda, kwaifa vanhu vakawanda nguva iyoyo, but vanhu vakaremerwa nekuviga Dorcas. Vakati handei tinotsvaga Peter amutse Dorcas tirambe tichisonerwa majuice. Havana kumutsa Dorcas nekuti vaida Dorcas, vakamutsa Dorcas nekuti vaida majuice. Manzoza ndikuwedzera, vakamutsa Dorcas nekuti vaida majuice. Kuti isusu kana Dorcas afa achatirukira majuice ndiani? Handei tinodaidza Peter, and they pleaded with Peter. He is good to us. Mukatarisa the centurion aive nemwana airwara, maJudha ndiye akamuvhurira akati this person is good to us. Akativakira esinagoge, anotiitira zvakanaka, mwana wake adini anorwara, vari munzira zvobva zvanzi atofa, but Jesu akamumutsa. Why? Vanhu they entreated him to do it. Why? He was a responsible centurion. So responsibility. Ndinokudai mese makadai so zvakafanana to a certain extent. Asi pane pamwe pandinoziva kuti panoda nhiki. Ndikaomerwa ndongoshandisa vanhu 2 vandakatanga navo. Ndichitanga kusvika panapa 2015 December. I saw Mutwasekwa aripo. I saw Maimkomba Choto varipo. I saw Gracious aripo. Ndainyatsoziva tichitanga kusvika kuti tibhadhare rent. Ndakamirira mari yamuti naamai neyamaimkomba Choto. Ndaitonyatsoziva kuti rent ikwane, maimkomba Choto vachaisa, muti achaisa. Ina handiimbi. Ndaiziva kuti kune vamwe vanhu vanondiimbira. Whether kuri kunaya kana kuri kupisa kana kuri kudi, even ari kurwara anorwara aripo. That form of responsibility. Ene mukanotarisa mazita andiri kutaura iwayo, unoona kuti life yavo ivo vanhu ivavo aivarwadzi. Why? Inini ndinenge ndine pandinovimba navo patiri kuita basa raMwari. Kureva kuti ukawana chaunoita muchechi unodenha fundisi kuti vazive kuti kana ukarwarirwa ndinoita extra burden. Why? Ndinoziva kuti pane patinofanira kusvika. Nedenga rakatarisa panyika rinoona kuti nhingi nanhingi ngativachengetei nekuti vane a form of responsibility. So responsibility on its own inodenha denga kuti rikuropafadza kungova responsible. Kune vamwe vanhu vekuti they don't even do much zvinoonekwa nechechi yese, but mufundisi vanongonyatsa kuti pakati panoda nhingi, pakati panoda nhingi. Pane mazuva ataibirwa zvisingaiti chitorerwa mainstruments. Ndaitongozva kuti kana alarm ikangorira makanda anotopaka mota yake panze akamhanya munodzingirira mbavha. It's a role yekuti ine zvainotoreva muupenyu hwevanhu. Aitomuka totonodzingirira mbavha dzimwe tikatozodzibata. It's a role. It's a responsibility. But tambonodzingirira mbavha tese namakanda. Ndakazoona kuti anogara ega. Kana kuti hapana hoti
ngaadzingirire mbavha kana apindwa nechanda agobikirwa tii. I pushed kusvika mai makanda vauya zvikanzi vanombouya vachidzokera ndikati kana vauya vatouya hapana kwavari kuenda. Unozoita mamwe madecisions nekuti munhu ari responsible. Saka nedenga rinoti kana wawe bhaibheri robva rati kune vanhu akagadzira 1 akanoviga akanzi akakondemu akaita 2 akapiwa 2 akaita 5 akapiwa 5. Saka responsibility vana vavakapiwa naJehovha vachengetei nekurevesa. Whatever God has given you, be a good custodian that will provoke an extra blessing. Whatever God has given you. Umwe munhu arikuti handina chandinacho hembe chaiyo. Unovacha hembe yoita 2 days iri palaini. Ikokoko kunotokonzera kuti ngirozi dzinoita nezvehembe dzikuendese kupero because dzaona kuti 1 yacho iripo hausi kuigona. Saka responsibility provokes a blessing. Anyone who is responsible, God will bless them more. Anyone who is willing to do stuff, God will bless them more. Those are not my shepherds. Ainyanya kuropafadzwa naDavid. Why? He was so passionate nemuka. Mwari vakati this passion inopiwa kumakwai ikaenda kuvanhu zvinhu zvinotiitira zvakadini zvakanaka. So we need to be responsible at personal level, at church level, kumba kubasa. And ukatarisa mapromotions ekubasa anouya, the more responsible you are, the more you are promoted. So it's a requirement that we are responsible so that we unlock the doors of blessings. And it's one chandakaona, you can be responsible for a year, pasina munambo acknowledge. You can be responsible for 2 years, pasina munambo acknowledge. You can be responsible for 5 years, pasina munambo oropafadza. But in one chandaku acknowledge, but in one chandaku assurance ndechekuti ukaita zvakanaka denga rirambira kanyarara. Munhu wese anoita zvakanaka Mwari vane tsika yekumuripira. There's no one who does good and God forgets about them. When you do good, denga rine tsika yekurangarira anoita zvakanaka. Ukanoriverenga Modhekai anotomboudza mambo kuti mambo muri kuda kupandukirwa asi haana kubva pagedhi, akaramba ari pagedhi kusvika zuva rakazonzi vaIsraeri ngaaurayiwe. Denga rikati hakuna munhu, mambo uyu haagoni kusaina tsamba yekuti Modhekai afe. Iye Modhekai akamboitirawo mambo zvakanaka kuti arege kufa. Ndopaunozoona kuti denga rinoshayisa mambo hope. Panzvimbo yekuti ndiridzirei music, mambo anoti ndipeiwo bhuku ramakoroniki ndimboona kuti makanyorwei. Paari kuverenga makoroniki ndopaanodaidza Hamani oti munhu anodiwa namambo angaitirwei. Hamani nemanyavi kwafunga kuti ndiye. But remember, zvakatanga naModhekai pakuvimbika kwake kuna mambo. So if you are a responsible person and you do your work uchirevesa, denga harirambira kanyarara. Vanhu vanogona kusazviona asi Mwari vanoripira shungu dziri pamoyo nekubata kwevana vevanhu vanoripira. So be responsible. Kune mumwe munhu kuti even ashanda kumedia kana kupraise and worship kana kuoffering anongobata basket reoffering achikanda pasi achibanda nemakumbo. Unofunga kuti uri wega, but musharukwa akakutarisa. Be a responsible person. You unlock the doors of blessings. Vamwe vanototi hanzi pachegumi ndiani anoziva kuti ndotora mari ndobvisa yandinoda. Unongoropafadzwa all the same measure. Be a responsible person. If you want God to bless you, be a responsible person. Be able to do things with your heart. Be able to do things usina kunyengera mukati. Be able to do things with a passion. Yes, do not do it for the men, for eyes of men to see. But by the Lord, whatever you do, do it as unto the Lord. If you are responsible, you are able to open the doors of blessings. Itsika inokonzeresa kuropafadzwa.
Kuno munhu akati anzi even pamunotora mabhondi edzimba, mabhondi edzimotikari, zvikwereti zvekwaedgars, bhadharai. Mukristu anobhadhara zvikwereti. Can I repeat this? Mukristu anobhadhara zvikwereti. Be a responsible Christian so that God can bless you more. Iyo inorwadza manje. Vanhu vazhinji havadi responsibility. Ene munhu unozodwa akufara, toda kukwazisa ningi anda zvakati. You will never be greeted wauya na9. Kuchechi kunoku pamunopinda na9, nguva inotanga service. Vamwe venyu munotiza, nozoti vazhinji vanotiza intercession. Vanouya na9:30. Vanongozotangira pamagitari chete. Asi pakumboti Jesu havapo. If you are not responsible, God will give you the same measure. You need to be responsible. You need to be responsible. Create capacity so that God can bless you. Kune vanhu vanoti ndinozoita zvekuchechi kana ndapedza zvangu. Unozoropafadzwawo kana wapedza zvako. Be a responsible person. Kuchechi, kumba, kumuri. Panyaya yeresponsibility, kune vanhu hopo who does not think that your siblings are your responsibility. Who does not think that your parents are your responsibility. Who does not think that their spouses, they are their responsibility. Vanganoiva zviziva kuti your spouse is your responsibility. Kana vene mukadzi akapfeka sevenhaka, ngaacherwa pasi. Zvinotochaisa makomborero izvozvo. Vana mama, uchibikira murume wako taura ndikubikira mwana wamwene. Handi mira chamarimbo kata foni ndambobikira mwana wamwene anosvika ineni hours time. Mwana wamwene akuuya. Unoropafadzwa nesemezha iyoyo. Haugari nemurume, unogara nemwana wamwene. Tuma statements tunodzinga nyasha mumba anzi ndikubikira mwana wamwene. Those are things that people think kuti vari kuita mafanis vachidzinga nyasha. Muri kunzwa zvandinoita vane vachidzinga nyasha. Responsibility. When God created people, He did not create a church. Can I repeat this? God created a family, a husband and a wife. That's where things must happen. Ndoko unofanira kunyanya kuva responsible. Rega kuya munotaura netimi kunoko riya mandaramba kaushupa uchijamba kumba kusina sauti. Be responsible. Be a responsible person. Take your burden. Shanta. Iti Mwari zvamandiropafadza nazvo. Unoona muvhango vana vasina kuita homework. That's being irresponsible. Ndo zvinhu zvinoshaisa makomborero. Handisina hangu maamen kwandazoenda akufarirwi nevanhu. Unonotenga sadza re50 rand kumba vasiya rofu 1. Those things affect God's work in you. Charity begins at home. Ngative responsible. Ngative honorable. Ngative committed to our responsibilities. Responsibility. Do you know that God bless you for even the way you treat your children? Do you know God bless you for the way even you treat your spouse? God bless you for the way you even talk to other people. God bless you. You need to be a responsible person. And it's very rare kuti munhu akwanise kunyanya an effective leader ku church ari a poor family person. Be a responsible person. The more responsible you become, God will bless you. Be responsible. Kana uchichengeta muri, chengeta nemoyo. Ita uchirevesa. Ndaitaura neimwe mune vamwe mai zvikanzi
ndakubikira mwana wangu zvaanofarira kudya. Baba wacho vangu pane imwe status yandakamuona yonzi Mwari ropafadzai inini nevana vangu, baba wacho itai zvamunoda navo. Mutana mamboiona status iyo, ndakai screenshot mufoni mangu, ingoropafadzai ini nevana vangu, baba wacho itai zvamunoda navo. Apa manheru mune makagara mumba muchiona TV, mwatsvena anga akuropafadzai here semhuri, wambopedza kuti itai zvamunoda naye. Of course chine chakunakidza pamwe pacho munhu ari kuchiisa pastatus haasi kutomborevesa chamunakidza angochifarira, but unofarira zvinhu zvakadaro une mweyai mauri. isi uri kumboopareta nemweyai, iwewe uri mukristu. Andidika pamwe pacho let us be responsible. Majokes atinoita pastatus, zvinhu zvatinoposta pafacebook, zvinhu we just have to be responsible for God to bless us in all areas of life. But social media, kumba, everything, we need to be responsible. Yeah. And izi kuti nyaya ndikutaura nezvayo kuvhurwa kwemasuo. People expect God to do so much, but what are we doing as human beings? Isusu turikuitei. We expect God to do so much to our lives, but what is it that we are doing? I want us to say, God, what am I doing to be blessed? What is it that I can do? Pane makomborero atinopiwa tisina kuakumbira, tisingadeserve nekuti ndimwari venyasha, asi pane mamwe atinofana kushandira. There is this what God can do to us when we have done something, and something that God just do to us because he is God. Kune zvatinoitirwa naMwari, zvatinokomborerwa nazvo tisina chataita, nezvimwe zvatinokomborerwa nazvo naMwari tiine zvataita. We need to be responsible. The moment we live a life that does not take any responsibility, does not mean God will not bless us. Asi pane patinofana kumira sevanhu kuti Mwari vatiropafadze. Pane zvatofana kuita sevanhu kuti Mwari vatiropafadze. Ukaropafadzwa nemhuri, it's your responsibility to look after them. Ukaropafadzwa nemari, it's your responsibility for you to have order. Andidika kuti urongeke. Mwari vanotitira zvakanaka. Ndokuti mumwe munhu patichazowana nguva yekuimba, we didn't do worship, we only did praise for the reason that I wanted us to do worship now. Ndambokudzidzisa kuti kune tsika dzinovhura masuo. Kana uri kupfuura nepanorwadza, does not mean kuti Mwari vakuramba. It only means kuti denga rine parida kuti usvike. Mwari vane zvavada kuti utaure. Pane zvinofana kuitika muupenyu hwako. We want to come to time in praise and worship. Worship. Tiwosvike panguva yatinoimbirwa worship, you can do one trance